nhasi ndinonouranga saka garai marotsa mabanga nekuti papure chatiri paka udzai vaya vaya vekuti maka kuti nhasi tiri kushaka chazunguza ndachinzwa chazunguza mfoni mangu chazunguza ndachinzwa chazunguza sensen chazunguza ndachinzwa chazunguza mfoni mangu chazunguza ndachinzwa chazunguza netpe konyangu vaya vibrate vamwe vafonga kuti ndiri pirate ndikati mayaini ndiri direct wengoma dzangu dzandacreate ndamirira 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 chazunguza ndachinzwa chazunguza mfoni mangu chazunguza ndachinzwa chazunguza sensen chazunguza ndachinzwa chazunguza mfoni mangu chazunguza ndachinzwa chazunguza ndakangomirira yangu meseji kubva kubhanga ndikati painopinda nhasi ndinonouranga saka garai marotsa mabanga nekuti papure chatiri paka udzai vaya vaya vekuti maka kuti nhasi tiri kushaka chazunguza ndachinzwa chazunguza mfoni mangu chazunguza ndachinzwa chazunguza sensen chazunguza ndachinzwa chazunguza mfoni mangu chazunguza ndachinzwa chazunguza netpe konyangu vaya vibrate vamwe vafonga kuti ndiri pirate ndikati mayaine ndiri direct wengoma dzangu dzandacreate